Psalms chapter 34 verse number 8. Inoti ravirai henyu muone kuti Jehovha wakanaka, anokomborerwa munhu anoimba naye. Oh, test and see that the Lord is good. Blessed is the man that trusts in him. Amen. Amen. You know, so pane wakamboinvitwa kana kuti wakamboenda pafunction inonzi strictly by invitation. Then you go there without the invitation. Kana yasvika nguva yezvekudya zvakanaka ndizvo ka unogona kuzviona asi haungazvidya ndizvo. Yes. Why? Because you have not been invited or you have not responded to the invitation. So if you want to test the goodness of God, then you need to respond to the invitation. So vasikana vaviri ava, they have responded. We want to test the goodness of God in their lives, in our lives. So what you only need is to believe for you to test the goodness of what? Of God. Saka vasikana vaviri ava vada kunzwa kunaka kwani kwaMwari muupenyu hwavo, ndokubva ivo vaita sarudzo imwe chete inogona kungoitwa nemunhu wese zvake, yokutenda kunani? Kuna Mwari. Saka shoko raMwari zvarinotidzidzisa ndezvokuti munhu kwanzi kutenda kunouya nokunzwa shoko rani? RaMwari. Munhu unotenda nomwoyo, opupura nechi? Nomuromo wake, kuti agodini? Agoponeswa. Saka dangotora mukana uno mangwanani ano nekuti tigobvunza vaviri ivava, mumwe nomumwe akazvimiririra kuti vangopupura nemuromo kutenda kwavo, kuti tigogona kuenda pane chikamu chinotevera. Tati isusu shoko unenge warinzwa wobva watenda ndidika wopupura nemuromo. Kana wapupura shoko raMwari no the next step unopinda mumvura yekudini? Yekubhabhatidzwa. Saka tiite stage iyoyo number 2 yekuti vapupure nemuromo wavo sokutenda kwavaita kuti vagosvika panguva yekubhabhatidzwa. Amiro, unotenda here kuti Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari akafa pamuchinjikwa kuti vagoponeswa? Nokutenda kwako uchabhabhatidzwa. Zvanzi kupupura vanopupura nei? Muromo. Ende kana uchipupura shoko raMwari rinoti unopupura pamberi pavanhu, ndidika? Pamberi pani? PaMwari. Saka pane signal yandawana mukati menyumu kuti hatina kuzvinzwa kuti zviro kwazvo anodini? Anotenda. Indazvinzwa asi hausi kupupura nomuromo wako pamberi pangu kwete, pamberi paMwari nepamberi pesangano. Saka ita kuti sangano rizvinzwe zviro kwazvo unodini? Unotenda. Kutenda kwako uchabhabhatidzwa. Amen. Trish, unotenda here kuti Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari akafa pamuchinjikwa kuti wogoponeswa? Takuti kereke izvinzwe. Kutenda kwako uchabhabhatidzwa. Amen.
waita nekubvuma kwako pamberi pavanhu nepamberi paMwari, tinokubhabhatidza muzita raBaba noMweya Mutsvene. Amen. Amiwe kumunda nekubvuma kwawaita pamberi paMwari nepamberi pekereke yaMwari, tinokubhabhatidza muzita raJesu. Amen. Church of Christ.